Tokuchingamizai zvakare vana vaMwari kuchirongwa chedu chamazuva ose kunai pastor. Pachirongwa pano tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatinayo ingapindurike neumbo hwatinoona mukati meBhaibheri. Ngatirambe tichitumira mibvunzo yedu so that our program will continue. Toda kupindura mibvunzo wakabvunzwa neumwe wedu panapa. A very interesting question as well. Uri pamusoro pa Mark chapter 13 verse 32. The question is as it reads, konai pastor, Mark 13 verse 32 inoreva here kuti Jesu Kristu haazivi zuva rekuuya kwake? Ndio mubvunzo wabvunzwa panapa. Nai pastor, Mark 13 verse 32 inoreva here kuti Jesu haazivi? Regai tiverenge Mark 13:32. But of that day and that hour knoweth no man, no, not the angels which are in heaven, neither the Son, but the Father. Saka zvinoreva here kuti Jesu haazivi musi waachauya? Ndio mubvunzo wabvunzwa tichibva panapa. Now, alright, tikaita ndaverenga vhesi ndozokutsanangurirai kuti airevei Jesu Kristu. Tikaita taverenga kuna vaFilipi, Philippians chapter 2 verse 5, 6 and 7. Your attitude should be the same as that of Jesus Christ, who, ndikuverenga mu New International Version, who being in very nature God. King James Version inoti who being in the form of God, but did not in very nature he was God, did not consider equality with God something to be grasped. Zvanzi pfungwa dzenyu ngadzive dzakafanana nedzaiva naJesu Kristu, kuti kunyange iye akanga ari Mwari haana kuti kufanana naMwari chinhu chaangabatisise pachiri maningi. But he made himself nothing, taking the very nature of a servant, being made in human likeness, and being found in appearance as a man. He humbled himself and became obedient to death, even the death of the cross. Zvanzi dai mukagona kuita zvakaitwa naJesu Kristu, kuti kunyange iye in very nature anga ari Mwari, but haana kuda kuramba akabatirira paumwari hwake. Anzi asi akazvideredza, and he made himself nothing. He equaled himself to a servant. Akasvika pakufanana nemunhu kusvikira pakufa rufu rwemuchinjiko. Saka chii chiri kuitika? Jesu Kristu zviri kunzi haana kuda kuramba akabatirira paumwari hwake. He let go of his of his divinity. Please take that with the ndashaya mazwi kushandisa. Haana kuda kuramba achishandisa umwari hwake panyaya yekuponeseka kwedu. Akati rega ndimboisa parutivi umwari hwangu, ndimbozviita a servant, ndimbozvifananidza nemunhu. Saka pamune muchiverenga mavhesi akaita sana Mark chapter 13:32 achiti mwanakomana wemunhu haatoziviwo, ziya kuti muri kutaura naJesu Kristu aramba kushandisa simba roumwari hwake kudhila neishu iyoyo. Saka ari kuti ye ini semwanakomana wemunhu aisa asiya nekutsveta umwari hwake. Regai ndikuudzei semunhu, I don't know the day of my coming. Hazvireva kuti Jesu Kristu haazivi zuva iro, but ari kunzi haana kuda kuramba akabatirira simba roumwari hwake. That was actually Christ's greatest temptation. Christ's greatest temptation zvaisava zvifeve. Akatogezwa tsoka nechifeve Mary Magdalene, but hachina zvachakamuita. Christ's greatest temptation kwaisava kutukwa achidzorera, akasvipirwa mata, akaitwa sei, haanambo akadzora. Christ's greatest temptation was to employ his godly powers to deal with the earthly issues. Ndo waiva muedzo mukuru waJesu Kristu. Kana makuverenga Matthew chapter 4 verse 6. Matthew chapter 4 verse 6. And he said unto him, the Satan, if you are the Son of God, cast yourself down, for it is written, he shall give his angels charge concerning thee, and in their hands they shall bear thee up, lest at any time you dash your foot against a stone. Jesus said to him, it is written again, thou shalt not tempt the Lord your God. Satan aiziziva kuti Jesu akangoemploya chete his godly powers atodzva tsoro, ndosaka akamuedza paumwari hwake. Hapana chaachakaipa pakuti ngirozi dziuye dzigamhe Jesu kana akudonha, but Jesu aizviziva kuti chiri kungodiwa naSatani kuti ashandise umwari hwake pahwaisafanira kushanda. Saka ndo muedzo mukuru waJesu Kristu yetu suppress his divinity in order not to use his divine powers paifanira kushanda umunhu, because dai akangodaro chete Satani aibva achema kuti muri kuzviona, muda kuti vanhu vese vaite zvamakatadza kuita imimi, muri muchimiro chavo makatozoshandisa umwari hwenyu. Saka Jesu Kristu ari kuti iye ini semwanakomana womunhu neniwo handizivi. Saka anoda kungotiratidza pachena kuti paakauya panyika panapa aiva Mwari asi ari munhu.
saka Jesu Kristu ari munhu haazivi musi wokuuya kwake, but iye Jesu Kristu mbune paujesu Kristu hwake neumwari hwake anoziva musi wokuuya kwake. Ndosaka muchitoverenga even mukaverenga 2 Corinthians chapter 12 verse 2 to 4, Paul anoti ndakaendeswa kudenga rechitatu, whether in vision or physically I don't know, but ndakanonzwa mashoko akataurwa ikoko andakarambidzwa kuzivisa vanhu. Mukaverenga zvakazarwa chapter 10 verse 4, John anotaura the same thing, the seven thunders uttered. I was about to write what the seven thunders had uttered. Because don't write what the seven thunders had uttered. So it is very possible kuti kana Paul akanzwa usazvinyora usazivise vanhu, John akanzwa usazivise vanhu, Jesu anoziva but haana kutenderwa kuti zivisa. Ndosaka akati ini semunhu handigoni kukuudzai zuva rokuuya kwangu, because that information haifaniri kuzikanwa nevanhu. Saka ndoda kudai kuti tabatsirikana, dai Mwari akatibatsira isu chedu kugadzirira kuuya kwaJesu Kristu mazuva ose sekunge ari kuuya mangwana. That's our duty, that's zvatinofanira kunge takatarisira mazuva ose, kwete kumirira kupuwa date kuti tizotsotse Mwari kuti a day before tonyepera kutendeuka. Our role as Christians is to do what we ought to do daily as we prepare for his coming. Mwari akukomborere. Amen.